Saka ndipe mwana or else I'll die. Ukariverenga Bible rako rine panotaura kuti vana zvipo zvinobva kunani? Uya inochemawo kunani? Kune munhu. Ndipe mwana ukaregedza ndingatofa zvangu. Shungu dzake dzakanaka but ignorance ndo yakanyanya. Nokuti ari kuchemerwa uyu akatosvika pakutaura kuti handisi Mwari ndobva atozonamata on behalf zvinoti ukasava muprayer unochemera vanhu. Ndipe mwana or else I'll die. Ari kuchemerwa ana kuti okay ndokupa. He prayed on behalf of his wife. Wakanamata on behalf of his wife. Why? Nokuti mukadzi uyu Rachel haasi kuda kuzvitsvaga kuna Mwari, ari kuzvitsvaga muvanhu. Saka paari kuzvitsvaga muvanhu chirikuita inyaya yekuti she is not prayerful. Pese pausinganyengeteri kuna Mwari you beg people. Nokuti vanhu vanofanirwa kukupa nokuti wataura naMwari wako ari kuvasunda. But ukasataura naMwari ndochasunda vanhu. Uyu ari kuti ndipe mwana or else I'll die. Bhaibheri rako rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Iye kwaMwari wacho kupreya haende ari kuenda kumurume. There are times yekuti zvaurumanikidzira vanhu kuti vakuitire avaite kusvika wachema muna Mwari wako anosunda vanhu. Ndipe mwana or else I'll die. Give me children or else I'll die. Iye ari kuchemerwawo akaita sei? Chinzwa answer yake. Jacob became angry. The more yaunobhega vanhu, the more yaunotokumaka. Nokuti vanhu havasi Mwari. Jacob became angry with her and said, am I in the place of God? In other words, I want to go back and pray. Beg people, they will become angry with you. Zvakuti uyu ari kutoziviswa nemurume wako kuti kwauri kuchemera hakusiriko. Vana kana zviri zvipo zvinobva kuna Mwari kwawauya kusiriko kwazvinobva. I'm just a channel. Unenge munhu ari kuchema pahosepipe kuti nda mvura. Kusvika hosepipe yakonectwa to the tap yovhurwa you get the source. Zvinoda kuti munhu ngaazive the source yechinhu chaari kunamatira. Chinhu chauri kutsvaka source yacho ndiMwari. So usatange waenda kuvanhu usati waona Mwari. Saka wanzwa Jacob achiti ndiri Mwari here. Haana kuti tondwa ndoisorofa. Kune dzisingasorofwe nevanhu.